Baisapo pane chimwe chiri kupisa ere chamakabatira muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikati pinda ndiri mukati mekufafaidza muri yeZimbabwe. Nyaya iri pana pamukoma Kepinda mboda kuijamba pati ndiri kuzwa kurwadziwa nokuvhundwa kuti izvo dai takwanisa kutaura nyaya iyi tigofamba zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndine nyaya iri pana pa iri kukaroi. Kukaroi kune nyaya iri kuvhundusa iri kutyisa. Kune murume kune nzvimbo yakabiwa. Kwaita nzvimbo yakabiwa. Vanhu vakaita zvezvo kufunga kuti obviously munhu abapa ndinenge kuti anozikanwa nenyaya kuti sei nenyaya yekuba nzvimbo yakabiwa kupi kukaroi alright pakabiwa chipa panzvimbo right patori neshop yakapazwa shop yapazwa iyi kukaroi pane rimwe business center vanhu vachibva mira zvikanzi obviously munhu mukomana uyu anomboita zvekukorokoza but panguva iyi anga asipo ane zvaiita zvakazoitika muri yeZimbabwe ndezvekuti munhu uyu akadzoka ndobva asvika patownship asvika patownship vanhu vachibva vamubata vakafamba naye kuenda kumamisha kumwe kune vanhu vakainzi vabirwa asvika ikoko muri yeZimbabwe panenge pano vakawanda mukomana akarohwa ditiutipu kuti munhu ari padhuze wese anouya achirova achiti ndakambobirwa nenyaya kuti aifungidzwa kuti ndizvinoita mukomana uyu achibva takakurohwa ipapo achibva kurohwa ipapo but vamwe vakataura vakati vakomana mazuva nenguva yamuri kutaura nemunhu uyu munhu taitori naye kunzvimbo yakati munhu asiri yakaba but mukomana angatorwa kudhara akarohwa akaita ropa ari panzvimbo amai vake vachibva vafonirwa kunzi mwana arohwa ari kuno kuzvikanzi no arohwa nani zvikanzi arohwa nevanhu vachibva vasvika pane mwana wavo vakaida kuzama kutora mwana wavo mwana angasasumuke zvakanaka ndokutakura mwana achibva aendeswa kupi achibva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara amai vakanosiya mwana ariko kwachinzi mwana akakuvara even spinal cord musana maoko ane nzvimbo dzakawanda dzakakwara ndobva aita 3 weeks arimo imomo aita 3 weeks ari imomo amai vake vachibva vabuda vakutsvaga vamwe vavanhu vaiziva vanhu vakataka kurapa vese kashekwa kana munhu 1 amai vachibva vabuda vachibva vakazoonekwa vari panzvimbo yakaroverwa munhu vachibvunza vanhu patownship kuti muri kunyatsozivisisa here kuti ndakurasika ndakauya neshungu dzinotora mwana wangu kuti ndepapi vakazama kutsvaga vachiudzwa nevanhu vakazoonekwa kumapasi 9 dzemanheru vaine light vaine mumwe munhu vangainaye vachiratidza kuti vari kutsvaga vakatsvaira nzvimbo iyi vakatora marara ipapo vakachera gomba vakafutsira zviri mumasuo evanhu vari kudaro vachibva vaenda kumwana vanhu vamwe munzvimbo umu nevehukama vaienda kumashop kunoona munhu achirwara kuchipatara vehukama ndo vakanzi izvo pane imwe hama yakasvika zvikanzi iwewe nemukomana haufanire kunge uri umwe wevamwe anouya kuzondiona nokuti kunyangwe ndakarohwa nevanhu vakawanda but iwe uri umwe wacho wehukama ari kunongedzera ukama hwake saka zvandakuita panapa ndezvekuti inini rega ndikuzivise enda unoshevedzera kunzvimbo yaunogara kuti wese akarova munhu uyai mundione mangwana pakaitika chiitwa ichi chokurohwa kwemurume uyu mukomana uyu akura sei zviya 23 years mapurisa vakaziviswa here nyaya yakaziviswa ende pasi asati enda kuchipatara akadonzi pandodiwa police report pakaitwa zvese right zvadaro enda unozivisa vamwe so mukomana achienda akangosvika chiboudza vanhu kuti hamfanira kutaura yekungotaura iyai akati alright amai vake vakazonzi nemukomana amhene kuti kuwirirana kwaamai nemwana uyu here zuva rakaenda vanhu vakawanda kuenda kunoona mukomana uyu naamai vake vanga vaine bepa list ravanga vainaro nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika muna November last year 2025 right ndobva abuditsa bepa ranga rine vanhu vanokwana kuita ivo 9 zvikanzi mazita aya ari apa aya ndo mazita evamwe vanhu vakandirova but ava ndo vari pamusoro aya ndakamanyura nekuti pese paisa ruoko rwake pandiri ndaitonzwa nyama dzichidavira kuti uku kurohwako kwozoita vaingosvikawo zvavo asi handisi kuti havana mhosva ndiri kukumbirawo kuti vauye vataure neni nokuti nokunyora kwatakaita apa kana inini Mwari asina atonga kuti ndiri kuenda ava vanonditangira kana Mwari vati kurohwa kwandakaita kunofanira kundiuraya ava vanonditangira ava mukomana akarohwa musi wa 7 November 2025 December tichibva tapinda musi wa 31 December zita ranga riri pamusoro munhu achibva afa achibva adona waguduka abva adona kubva musi wa 31 December kunosvika musi wa 19 January mazita akateverana i4 asi wepa number 4 haana kudona akadona ndiwo number 5 but line up yekubva pa 1 2 3 5
yakadona. Saka kusora ziro ndipo akati tiri kukumbirawo kuti tidzoke. Saka isu zvazviunza vanhu nhasi ndezvekuti nezuro mukoma KB amai vakaonekwa zvakare kumapasi 9 manheru dzepakusora zuro zvavakaita pakutanga zveshe vachichaira nekuchera gomba panzvimbo iyi yakaroverwa mwana iyayi vari vega varipo ipapo. Saka vamwe ukama vakatizvo no isusu vamwe vabereki vari kuti kumashops kwanga kune vanhu vana vedu vanga variko vamwe vacho havatauri kuti anga tiripo. Tiri kukumbira kuti amai ava kana mwana uyu achiziva mumusoro make kuti nhenge vanga varipo, vabereki vakukumbira kuti kana mwana wako anga aripo ndiudzeiwo inini kana mune zvamunoda tiite sei tiite. Vakuona list manje mafambiro eri kuita. Mukomana wekurohwa achirimo muchipatara namanje achirimo akatoiswa simbi. Uyu ari panumber 4 palisi asina kufa asina kusangana kane rufu ndiani? Ndomwe murume arimo mubati asi ukama asari mukati munzvimbo atori murume ane mukadzi nevana 2. Right. Iyeye ndiye akatanga kuenda kuna umwe chairman wemunzvimbo kuti guys list iri kutevera iyi ini hangu ndajambika apa but handizivi kuti kana zviri izvo zvechokwadi kana kuti kufembera kwaingotaura ka but honai zviri kuitika ndiye akazokonzeresa kuti vamwe vanhu vasumuke kuti amanaka honai zvinhu zviri kuramba zvichiitika. Saka iko zvinozvi mai vemukomana vakashevedzwa kuti vauye vagare pasi nevamwe vakaramba kuenda. Baba Isabel, saka vanhu vekukaroi vari kufunga kuti mazita ari palisi paya ari vese vari kufa vari kukonzerwa ire nokurohwa kwakaita mukomana. Ndo hatipa kutanga ndizvakazoonzekana kana imimi musina kuya kuzogara pasi titaure aya mazita muchanditangira kwete ari pabepa chete akandiguma wese but aya mazita aya ndo akandirwisa zvandikakuhara. Weukama uya akanzi iwe rega kuya kuzondiona kuno ndo pa number 2 ndiye akafa pa number 2 akatodona pa number 2 ye akatoguduka but akatomboenda kunoona munhu 6 minutes past 12 ndiye anaunza nyaya iyi. Mukoma wa baba wemwana ushu ari kurwara weukama ndiye ari kuti inini sokuona kwangu taifanira kugara pasi totaura nevanhu towirana nevanhu kwakuenda nyaya tinodzoka toda chimiro chisiri icho mukati menzvimbo. Ndiri kutaura kuti kana ichinge yadaro kubva kuvabereki vemwana chero neni ndiri mubereki tikanogara pasi ndoita senge nini ndiri kunzi handisi kurwadziwa nekurohwa kwakaitwa mukomana but ndaikumbira kuti yadii yaita nyaya inogara vanhu pasi kana pane zvinoripo zvoita sei zvinoripwa naivo vari kuziva kuti vane zvavakaita ngavaitise musoro pamwe chete nekuti kuramba tichichema mukati menzvimbo hatisi kuti ndo zviri kuuraya but ndo shoko rakabuda. 0713-938538 0713-938538 pabodzi na 0789-600-748 maibva kankhani ya kuStone Ridge pabodzi kana kukaroi munititani nayo pari zvino rega yakatimbopinda muchitoro nevasawira vedu veSel1 Electronics, pure quality no deception.